Boy. Oma cleans Murehwa. Aiwa, ndiri bo. Amukase. Bo. Otherwise boy nengu. Mama ni kunira mama. Mani kunira. 1-2 tumira marutu rapu. My sister non Tariro na mom's go Australia. Alright, ndotenda. Sister ndotenda. Ndoti rambe mune moyo wakadaro. Saka kuda onaka chimonita munhu handimugara mese. Saka unomonita uyu. Ini ndichatomonita kuti zveshuwaka. Hapana chinhu chinoita kana missing. Plus mushonga wako ndichida kuona unozorwa every day kana chi? Every day kana. Ndichamonita kuti uchazozora every day. Pese paunonge uchibuda mumba. Then unofana kubva wazora mushonga wako. Handiti ka. Right. Saka kana wakapera mushonga wako nengo yako isati yapora tungonotenga muhandi. Saka unozongodzoka kana after 1 week 2 weeks tichiona kuti haufa kuti zviri kuite handi mushonga wako unotemba. Saka kawanika kabanga kanogona kulasta for how long? Kanogara. Unogara nako time yakareba sei? Kana 2 weeks. But pa 2 weeks iwewe unotemba here kuti zvinenge zvarecover zviri nani kana kuti zvinhu zvaita. Handiti? Nyaya nachikumbira kutenda. Maita basa. But ufanira kutanga wambodya ka usati waisa. Chikafu ndati torina chikafu kuda ufa wakapera. Tieta plan pafood hapo umbotanga wambotsemura food. Uzo. But nyaya kunetsa nevanhu, nyaya dzenyu dzawandisa dzekunetsa nevanhu, especially joyo. Nyaya yako yongoti uringonetsa nevanhu everyday dzawandisa. Chichi kunyazoitika? Ngeti stress. Stress stress. Chikafu hatina. Torina. Saka ndozvinokupa kuti unetsa nevanhu? Aiwa, asizvo. Saka chii? Asizvo. Wozi watobhanwa kwagreshu? Hako handisitoenda. Handisitoenda kwagreshu. Plus hanzi wakabva kurova kuda kopo. Tikuiziya? Kuda. Taura wega. Nezuro chaiye. Nezuro chaiye kandirwa fight apa. Andoona. Hatisi kuda izvozvo handika? Handizvo. Pamenyaya kuti wanga wasati wane mushonga wapo. Sanetsa nevanhu. Ndizvozvo. Handisi. Vaita basa. Kodzi uri kuona hazvifaniri kungonzi iwewe chete. Iwewe ndiwe unonyanya kungotadzirwa every day wakamboita sei iwe. Ndiwe unongotadzirwa wega. Plus nyaya dzekuba. Kuba musapote muchibira vanhu. Nyaya dzako dzekuba dzawandisa. Ukubire. Kana handisumbuwa. Iwe wakabva kurohwa memanje uchinzwa basipo. Aiwa, sipo nombo. Kuda chichaitika? Sipo wakatora panext day. Pamai vatsukura. Handizvo kungobvuma. Hapana, zvakatoitika. Zvakatoitika. Hazvina kuti chii chingazoitika icho? Kuramba manje hazvina zvazvinooneka sei. Nzara ndiye inenge yatorova. Saka unodya sipo? Unodya sipo? Aiwa. Kana dzowachisa yezvo zvinhu zvachitina. Yatitorina. Sadaro man handika? Saka pazvamai manje toda umbotanga wambopora timbonoti zvichafamba sei. Kana wapora totangira ipapo. Kuda usarekedze kumonita munhu. Aiwa, ndotomumonita zvakanyanyisisa. Tereka. Mbozida kuti imhopo hamene dzichi ichi? Imhopo. Dzinofanira kupera idzi. Handika? Thanks moms and sister. Assistant mukomano. Kozi zveshuwaka. Ini ndinorara naye ini. Kurwara kwake ndinokuona usiku. Handida kutaura kuti arara achichema usiku. Wantaura. Anenge achirwara zveshuwa. Nokuti ini ndakatombokaya usiku ihwo kuti ndinodedza vapana vake uko. Saka iwe ukangotevedzera mishonga dzako idzodzo hapana chinombokunetsa.
No right. mishonga inoda kutevedzerwa chete. What about Clinton? Iri boa man. Thanks very much. Sharp.